zveZimbabwe zvakaoma komana. Iyo miti yakatopendwa yemuri kuona irapo, iyo miti yakapendwa, kupendwa chaiko chaiko. Hayo dai Sadhaki yacho yachigarira munomu, because zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi ka unoziva iya yaimboitika mazuva elockdown iya yainzi panic buying yekuti munhu waiti wakungonzwa kuti kuri kuitwa kuti lockdown kubva kwanhinge kuna vanhu vachirambidzwa kufamba, wobva wamhanya unotenga mazigrosari, woduzadza imba, wotenga zvese madhiringi nezvimwe zvonga usingambodyi nyama, wotozadza vanga vasina mafiriji gore rero vakachionazve. Amai wototenga zvimuri wototengera fainari ka, ubva watochengetesa kuti mafiriji vamwe zvaitogara zvakazara. Ndo iri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi, inonzi panic development chaicho, ndo iri kurova. Marodhi akatsvairwa tumasora tukasakurwa masaidhi, hapana kana poona pakasaririra chete, nenyaya yekungoti Sadhaki iri kuuya chete. Nyaya zvekuti dai Sadhaki ikaika dai yaramba ichingoti muZimbabwe muno malines marodhi akadhirowiwa. Unoziva kuti kudhara waingoti ukafamba unoona ungobatwa nepolisi unzi hayi ushambarirwa, ukatsika laini udhiraivha sei utoti mukoma haina handisi kuona laini racho ramungutaura, ilaini ripi riro, unzi aiwa ilaini rapo, unofanira kugara zvechimusoro mako, kugara uziva kunanga nzira nemusoro. Handiti ubva watoitiswa wototonyoreswa kuti sei. Izvezvo hakuna zvese izvozvo, rodhi dzakadhirowiwa makatsvairwa matauni. Pinda kana mutauni zveso ubva warasamarira zvamaingoita zviya zvekuti ukangomwa dhiringi ukanda zvigubhu ukapedza kana kudya chongo uchidyika kana pai urasa kana bepa racho, uone zvaunoitwa zveso, vangokuona chete wakomana. Zvikutosungisa izvozvo yakatotaurwa kunzi hakuna anorasamarira mutauni. Zvimutemo zvakatoiswa kutanga kutorana nyika zvakanaka because of Sadhaki iri kuuya. Saka kureva kuti nguva yese varume ava vanga vachitoziva zvavo kuti vari kutoita basa, vari kurara pabasa, kutamba pabasa chaiko chaiko. But iko zvinezvi kungonzwa kuti Sadhaki iri kuuya kunoitwa muZimbabwe munomu, Harare yobva yaitwa Sadhaki chair muZimbabwe, munangagwa ndiye Sadhaki chair, vakutotanga kudhivhelopa, kuita hunhu, kurongeka iwe komana. Saka tototi Sadhaki yacho kanga achingoitwa chair waSadhaki arabwe every week vangoramba vachiuya. Nyika inei inotoita London Zimbabwe, because so zvinhu zvaitika development yaitwa nguva diki ipapapa unotozvishaya kuti zvatangira papi chaizvo. Vaida tomhanyisana nguva yese, vaida tomhanyisana neiyo inonzi unoona roundabout, pane roundabout Mbudziyo yaida kutonzi igara yatopera, but vazotadza date ratodarika kanzi 31 by 31 July inenge ichitwa official opening. Vatotadza madays anga akatorongwa kudhara, vakatororawo zvinhu zvavo. Ukaenda izvozvo kuparliament panda vari kuti mavhila ipopoterwa nevanhu vachinzi mungagadzira mavillas, zvipatara musina mushonga, mavillas iwayo anozoshanda chii, dai mavaka maternity theaters chinchi zvaitaurwa nevanhu zvezviya. Mudhara iwe unotofunga kuti wasvika kuDubai, ukasvika tumavhila twacho tukugadzirwa ipapo world class. Ungotyira ngoti Sadhaki chete vasazotaura zvakashata about Zimbabwe, kuti utanga ikupiwa mukombe Zimbabwe, utanga ikupiwa mukombe World Cup, kugadzirisa zvese zvinakana kutombomira mushe vakomana. Mavhenda wotonzi motokomplaya mira uone kuti mavhenda uchamaonere mutauni. Mira uone zvako mavhenda zviya zvinongoitwa zvemavhenda zvekungoti padiki kadai so. Kune order izvozvo, kune order. Mahwindi akatogara atopuwa order. Mahwindi ndo vaitombomhanyiswa vachinzi operation not out here, vanga kuti vatobviswa futi mumastreets, vanonzi ngavabve. Ndo nyaya dzacho dzirimo. Sadhaki ingosvika ifunga kuti pamwe yasvika kuLondon kana kuti inoenda because Sadhaki head of states, presidents ese anenge auya vachaenda vane that belief yekufunga kuti saka Zimbabwe inenge itori better pane nyika dzedu, pane zvataitaurirana tichionesana kumashure kwesoko. Zimbabwe inenge itori better pane nyika dzedu. Ndo zvimwe zvandiri kuona zvikutraya kunyatsofightirwa nethis guy. Ende kwada kutarisa kana masungirwo ari kuitwa vanhu, handipo pakwanzi pada kuitwa demonstration. Ona wambona reason yataurwa naspokesperson waMnangagwa yacho. Reason yaataura chete hanzi but you guys invest so much in beautifying Harare, so those budding flowers are trampled by feet of reckless demonstrators. Muri right here. Imagine nyazotarisa uone, nyazotarisa zvaari atotora maruva chete, maruva avakaisa because vakatenga miti, pane zvinonzi palm trees zvezve
vakazvitenga vakazviisa futi imomo. Saka vatoti aiwa maruva edu asazokanganiswe, hadi kukanganiswa nevanhu, hafana kukanganiswa nemi nokuti munenge muchidemonstrata, because makutonzi mareckless demonstrators. Zvakutotanga futi musiri varidzi venyika zvekuti constitution yeZimbabwe inotaura kuti munhu wese ane right to demonstrate what vari kumbozviteedzera. Iyo yakanyorwa paitaurwa ndiye spokesperson uyo akanzi Donza Musoro 007 uyu ndiye spokesperson, ndi George Charambe ndo account yake yanoshandisa iyo. Hanzi ndo pakanzi reckless demonstrators, muri right here ukona muri right imi vaisa ma question mark hobo kudai so kutotaura kuti imimi zvamuri kuda kutodinhikana zvese mabasa zvemademonstration zvinhu musakanganisa Harare yedu yatagadzira vaibika izvozvo, not because of is part of development kana kuti vakati vari kugadzira nyika kuti sei inyaya yekuti SADC iri kuuya chete ndo zvasoterwa Harare izvozvo kuti ibva yachena kudaro zvokuti unozoona vanhu vaitanga kuvhunduka because mumwe anga achitobvunzaka kuti alright tarisai ka development dzese dzaitwa dzibo hatisi kuramba but kuzosvika pakupenda miti kuda kuimpressa mavisitors ndokuti vanhu vanenge vachifa nenzara mpaka baba motanga kutenga chikafu nyama chinchima ice cream iyi yakafanana ice cream ndonenzi dessert manje but development ndo zvinhu zvisina kana nebasa rese. I don't think kuti ndiononge zvinonyatsori nebasa kungonzi miti yapendwa zvinganzi zvine basa reizvo zviri right, zvinhu zvakanaka handiti kana nyika zvinhu zvese zviri correct, but tikada kutarisa pendi yatengwa ipapa ikazorwa miti iyoyi, pendi chete yazorwa miti ipapa ukada kutrace munhu apuwa tenda racho rekunzi azorezore pendi iyoyi pamuti ipapa pamuchazonzwa kunzi akapuwa 3 million kana kuti 5 million ndipo muchatoona kuti hezvo inge tori mari yakawanda, kana kuti uzonzi pakaitwa corruption, anti-corruption commission yakutomubata munhu iye haabatwe izvezvika vachamirira kuti vatange vanetsana votadza kana kuti vamwe vanenge vatadza kunoshiyana mari dzavo ndipo vanozouya paya votanga kuti aiwa paya munhu akaisa ningirina apa akabhaisa akaba mari yakati motanga kutonzwa kunzi pakaitwa futi imwe corruption. Ndo dzimwe mari dzekuti pangadai pachiitwa development yenyika imwewo iri different yeka zvakafanira kuvaka maternity theaters uko kuchipatara kuvanhu vakadzi vari kufa vachizvara maternity theater ariko aya ndaasmith aya mazhinji akavakwa naSmith kudhara ndo paakavakwa naSmith panguva yaSmith. Zvaako izvozvoka ndo dzimwe mari dzekuti dzikabatanidzwa dzichingosevhwa dziri kungopuwa vanhu patenda. Maternity theater icho dhura haitombodhuri, hazvisvike kana million. I think inogona kuita kana zvekuma something like 27,000 kana ndisingakanganise medzi dzangu, inogona kuita something like that, something like 27,000 inogona kutovaka maternity theater kana ndisiri kukanganisa medzi dzangu musha ndo mari inogona kuita. But pendi yazorwa miti unononzwa kunzi munhu wacho akazoita corruption, I think tenda racho ameno zvakazoita 5 million. Havasitombori willing kuti vatobuditsa budget kuti alright tagadzira Harare, tashandisa mari kuti tigadzira Harare, hamumbofi makadzinzwa mari idzodzo. Kana kuti pazonzi alright miti yazorwa mari hamuudzwe munhu asakura ipapapo, unoona kusakura kwatorera ipapapo panoona kutonzi vanhu ndikwe 3 million kusakura chete, kana kuti 2 million munhu akasakura Harare inga ine mahuswa kuma wozonzi akatsvaira akatsvaira akazotaura mari yakati. Panotaurwa dzimwe mari dzekuti unotoshaya kuti zauti vanhu ava bo here because corruption imwe maroerwo inoitwa paZimbabwe manje yakasiyana, because vanenge vachida kuzobuda vachitaura kuti aiwa takaita chakati nemari because haingobude chingonzi yasiyana neyaya yaMugabe yemadhezi yekunzi 15 billion yadisappear havisi kuzivikanwa kuti yakapedzera kuonekwa inani. Iyi manje yakungonzi pane munhu akazodaiso akadaiso mari dzinocharjwa chete. Munhu akapenda muti akatora mari yakati, munhu akagadzira road, ukanzwa kana mari yakagadzira road pane imwe road yakazotanga kufufunuka yega but mari yakatobuda ipapo yakawanda, zvakazotanga kuzobuda maprizes anga atobhadharwa mari yacho yekunzi pashandiswe papagadzirwa road iyoyo kungopechenurwa kungoiswa tumapechi kangoiswa kaleya kapadenga so vatonzi mari yacho yange kutaurwa ipapo iko zvinozwa kupinda nemutown so pane rimwe sirufu ravanga vakuita mana uchibva nekuflyover inenge ichibva nekuside kunana Glenora kwekuya uchipinda neflyover inobva nekunana Glenora Highfields chinchini that flyover inopinda mutown iya pakambozorwa mene oil zvimachiri zvakaiswa ipapo baba mari yaitotaurwa ipapo ungoti komadingochera imwe road mugadzire imwe mari dzacho dzinenza kuti usafunga kuti pane zvinhu zvaitwa kungo oil road
kungoiti kuningina unobva wana vakutanga kuti anoizi tataura development Harare yatonyona vanhu ava inda vatya zvamuke amen ndo situation iri